Gamu indianga ine 7 months achibrida parizvina. Gamu indianga ine 7 months achibrida. Parizvina akamira ane 5 days. Parizvino akamira. Hallelujah. Amen. Vanhu vanokutikana kutaura. Amen. Ruvaro ngamore. Amen. Wasova kuna chonzi mai gama riri. Amen. Chonzi madzimai ningi. Madzimai Madzimai Nyarai. Makauya pano sei? Ndakauya pano ndine dambudziko remwana wangu. Ndakauya pano ndine dambudziko remwana wangu. Anonzi Gamu anga achibrida. 7 months achibrida. Saka achabrida here. Saka achabrida. Akamira. Akamira. Ari kuti Gamu mwana. Amen. Ndakataura nyaya yavo. Yekutorokoro pare vana vasikana richiswa mugati. Amen. Ndichiti ndaona mwana uyu akapiwa mazisi ndizvo. Amen. Ndiani kwaivepo manje? Amen. Ruvaro ngamore. Amen. Ndichiti mwana akapiwa chii? Mazisi. Ndakamutaura nemachoko mangani? Mazisi akadi. Ruvaro ngamore. Amen. Saka ari kubuda ropa nani stop pari. Ndizvo. Amen. Ruvaro ngamore. Amen. Yobverira paredio. Yavo. Yakarira pachi? Paredio. Chiti kune vana vari kutorwa ropa richiswa mugate. Ruvaro ngamore. Amen. Baba vacho ari kupe. Vari pabasa. Asi vari kuuya. Nyaya yavo yabuda paPozhongora. Amen. Yabuda pachi? PaPozhongora. Vakainzwa here? Amen. Haleluya. Amen. Saka ndakati aiwa nyaya indofana kuipedza. Amen. Tinoti aingangotaurwa. Chifumo chaifumira varoi. Hongu. Mwana weform 1 oita 7 months achibleed. 7 months achibleed leiko. Saka ndasva kuti aiwa zvakamira. 7 months munhu achibuda ropa 13 years. Mowa paPozhongora moti pamwe vari kunyepa. Ai. Ruvaro ngamore. Ruvaro ngamore. Haleluya. Saka nyaya yavo tichaipedzisa. Ndikuda gati reropa iri ropapi. Ndikuda chii? Gati reropa. Papi? Pano. Ari kupanga vaudza pano. Uya apa. Ukona. Wayambutsa umwe munhu. Newo unoyambukawo. Amen. Kuna vamwe vanotengesera nematambudziko anoramba akaramba. Iyo mungava mukombi kana mubhazi. Dada nesimba rawakapiwa kuti aiwa. Amen. Kandi kuti akapiwa simba romweya mutsvene. Amen. Andewo unoyambuka. Amen. Wakapenga anzani masangano. Masangano. Anesitari kuti masangano. Ndakanzwa ndakufoni vana vari kuBritain achiparidza simba romweya mutsvene. Amen. Ndapiwa namba dzenyu masangano. Ruvaro ngamore. Amen. Haleluya. Amen. Vanhu vatinoda unotaura simba romweya mutsvene. Amen.